Zifa suspends Magaya's Heart Stadium. Aiwa muri Zimbabwe chakava chishamiso apo panoonekwa kuti Zifa inosuspenda aiwa kuopenewa kwe stadium inonzi Heart Stadium yaMagaya. Aiwa muri Zimbabwe sabina mwina widzi zeno pano kuti bva subscribe or like utina on the bell icon. Noti idi Mnangagwa aiwa ochitawo dununu ochitawo benzi opusiswa nekuda kwekuti ameno kuti isucha zvamunoziva sekunzwa kwamaingoita kuti aiwa Heart Stadium yaMagaya ndo the most expensive stadium ine zvinhu aiwa zviri advanced kunyangwe tichinzwa pahunga kwaitonzi aiwa matoilets ari kutobhidhwa ikoko ma-expensive one, but unoona kuti Zifa inobva yadi yasuspenda kuopeniwa kwe-this Heart Stadium ichiti aiwa hapana zvimbuzi, aiwa haina kumita mastandards ekuti aiwa stadium iopenewe zvada kuti aiwa zvimbonzi aiwa pamwe advisors aidi Mnangagwa ndo vasina kunouya vachinorwa thorough investigation vachiona kuti wakambomira sei idi Mnangagwa asati auya kuzo-officializa kana kuopena stadium. Izvi zvaita kuti aiwa idi Mnangagwa anyadzisiwe, aiwa aonekwe sekuti mutungamiriri aiwa asina kurongeka, vanhu vachiva vachiona kuti aiwa zvinhu hazvisi in place, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Saka muri Zimbabwe chipotudzai mafungiro enyu pamusoro pechitiko ichi kuti Zifa inoyabva yasuspenda aiwa kuti idi Mnangagwa kwanisi kunoopena kana kuno-officializa this Heart Stadium yaMagaya. Pinda kucomment section medu mutudze mafungiro enyu, musakano subscribe kulike, tinotina on the bell icon.